Ropafadzai Mwari Mwari Ropafadzai Mwari Lift your hand and say Ropafadzai Mwari. Ropafadzai Mwari. Ropafadzai Nika. Come on, Nyasha. Tinawo vafundisi, tinawo vanoprofita, vanonzwa Mwari, vanofamba nedenga. Asi kana ropafadzo isipo, asina zvazvinoreva, hapana kwatinoenda senyika. Tinawo mapurisa, tinawo maticha, madokta, tinawo manesi vanochengetedza nyika. Asi kana ropafadzo yenyu isipo, hakuna kwatinoenda senyika, hapana zvazvinoreva.
Mazita Jehovah. Masikatano Mwari wa masimba ose. Tauya pamberi penyu Mwari wetu. Tinzwireiwo tsitsi Baba. Tirekererewo kutadza kwedu Mwari wetu. Rekerera kutadza kwamadzibaba edu. Rekerera kutadza kwavatungamiriri wedu. Rekererai kutadza kwechechi yenyu. Rekererai kutadza kwavafundisi venyu. Kuti tigamuchire kuropafadzwa. Kuti tigamuchire kuropafadzwa kwenyika. Kuti tigamuchire kuropafadzwa kwenzizi dzedu. Kuti tigamuchire kuropafadzwa kwenzira dzedu. Tigamuchidze kuropafadzwa kwamamainzi edu. Migodi yedu iropafadzwe. Makomo edu aropafadzwe. Masango edu aropafadzwe. Vana vedu varopafadzwe. Vana vedu varopafadzwe. Vana mai vedu varopafadzwe. Nyika yedu ngairopafadzwe. Zimbabwe. Vana vedu vari kudiaspora ngavarangarirwe. Remember our children who are scattered in the diaspora. Our children who are scattered in the diaspora. Father, remember them. Remember our women. Remember the women in this country. Remember the men in this country. Remember our children in school. Our children in higher education. In our tertiary school. Remember Zimbabwe. Remember vanotungamira nyika ino Baba. Rangarirai vanoitungamirira Jehova. Rangarirai vanakapa basa rokutungamirira nyika. Mwari we takumbira. Nasi tirangarirei Jehova. Rangarirai vafudzi vemweya yedu Baba. Rangarirai vafundisi Jehova muvaropafadzi. Tibatsirei tive vakarurama. Tikwanisei pakusarurama kwedu Baba. Rangarirai vaimbi vedu Jehova. Remember vanyori venziyo dzokurumbidza Baba. Oh Jehovah. Mwari wa masimba ose. Mwari we Nyasha. Remember us, oh God. Unodaro kuti kana vanhu vangu vakadanwa nezita rangu vakazvininipisa vakadana kwandiri vakareurura zvitadzo zvavo. Oh, we have come, Jehovah. We have humbled ourselves. Daddy, remember us. Remember us, oh God. I pray for every congregant in this prayer. Bless their feet. Bless their feet. Bless their feet. Ropafadzai tsoka dzamaZimbabwe. Ropafadzai tsoka dzedu Baba. Pese patinofamba tiropafadzwe. Ropafadzai tsoka dzedu Jehova. Ropafadzai tsoka dzevana venyu. Ropafadzai mabasa emaoko edu. Adededede boshatana Baba bakasata yaba. Shededede boshatana Baba bakasata.
Remember our mothers. Hallelujah. Listen to me. Hallelujah. Listen to me. Listen to me. As we are raising our hands, we want to declare, Lord, give us our report. But this time, Lord, give us our report. Expand us, oh God. Give us room to grow. As a nation of Zimbabwe, give us room of expansion. As a nation of Zimbabwe, hallelujah. Our Riobo, our Riobo, our Riobo, God of Abraham, give us our Riobo, our room to expand, our room to grow, our room to flourish, our room to multiply. Riobo. I want you to declare wherever you are. This is our time to experience our Riobo. This is our time of expansion as Zimbabwe. This is our time of restoration as a nation of Zimbabwe. This is our time to be congratulated. Our Isaac is here. This is our time for us to testify of the goodness of the Lord. It's our time. Riobo. Come on, declare. Hallelujah, hallelujah. One last thing that I want us to pray for. Everything. Edu, makomo edu, masango edu. Mwari vati Ropafadzai. Let there be fish in our rivers, in our dams. Let there be minerals, even may the Lord replenish. He is able. Every street in this nation, as our children walk those streets, let our soils be blessed, our streets be blessed. One more time, I want you to join me as we decree and declare, let there be a revival of everything. Oh, revive us again, oh God. Baba Nestara Jesu. In the mighty name of Jesus, we decree and declare that you bless our rivers, you bless our water body. Everywhere where we have our water body, let the hand of the Lord be there. In the name of Jesus, I decree and declare the hand of the Lord on every water body. No rituals on our water bodies. The hand of the Lord on our mountain. On our mountain. Makomedu gati Jesu. Tisizedu gati Jesu. Masango edu gata ureza Jesu. Nesi itara Jesu. Let there be a blessing on our streets, in every city, in every place. I decree and declare, Rehoboth, open space, yes. Open space, yes. Open blessing. Tichatsika, Pamsoro Pekorite, Tichatsika,
Pamsoro pekorite. Ropafadzai Zimbabwe. Ropafadzai vatungamiri. Ropafadzai vatungamiri. Vape uchenjeri. Vape njere. In the name of Jesus. In every sector. In Jesus' mighty name. In every sector. Ropafadzai nikai. Batafrekrako ucheme pamberi pamari. Kana unaro with it in the mighty name of Jesus. Today, Lord, we decree and declare. Yes, Lord. No divination, no witchcraft, Yes, Lord. no incantation Yes, Lord. against our nation. Yes, Lord. In the mighty name of Jesus, Yes, Lord. we dedicate Zimbabwe in your hands. Yes, Lord. We dedicate this nation in your hands. Yes, Lord. Bless our people. Bless our sons and daughters in the diaspora. Bless them, oh God, in the mighty name of Jesus. Lord, I pray for every sector. I pray for our education. I pray for our health. I pray for our arts. I pray in the name of Jesus. Ropafadzai even our judiciary. Ropafadzai our politicians. Mwari. In the mighty name of Jesus. I thank you for our musicians, particularly our psalmists. Those vanoimba vachizarurirwa nemi. I touch and agree with Texua. Akamirira vaimbi vose Mwari. Vazarurirwe nziyo dzokudenga. Vazaruwe zviri pamoyo yenyu Jehovah. Kana vachimba matenga asaruke. We bless and we honor you in the name of Jesus. Amen.